Kungotaurawo kuti aiwa mai mwana nhasi mabika zviri kunaka. Vanonge vomuti Munomirira ka kutaura patine tatadza. Nhasi yee salt yawanda izvi dai wakomplaina kudhara panongo ko kutaurawo soumbonzi wakakisi mwa unzi aiwa mai mwana mabika. Vadzimu vangu ini havanditendi kudya zvoshata. Wabatsigwa nevadzimu vangu kubika wakuda kuzoita kunge unobika. Ini munhu wese anondibikira anotobatsirwa nevadzimu vangu havatenderi kuti ndidye zvoshata. Wakutofunga kuti ndiwabika. Vanenge varipi vadzimu vako paunenge uchicomplaina kuti nhasi zvawanda maspice iye wazowanza maspice. Vadzimu vako vanenge vakubatsira vangu vanenge vambozorora ndopaya paunotibikira zvoshata paya. Dzoro rako mese nevadzimu vako. Ndati zidzoro rako mese nevadzimu vako. Umwe ndicharamwa. Watuka vadzimu vangu unotuka ini. Kana vatsamwa vadzimu vangu vachapedzerana newe. Une pamuromo. Une pamuromo. Munhu haugoni ungo appreciatewo so aiwa mai mwana nhasi kungokomentawo just kungosiyawo comment zvayo. Vadzimu vangu vakubatsira ndotaura kanganiwo. Uriko panombobika zvakashata vanenge vari vadzimu vano vanenge varipi vadzimu vako vanenge vachikubatsira vangu vanenge vakazorora sha ore idya zvabikwa nevadzimu vako idya zvabikwa nevadzimu vako ina ndizvo zvinhu zvabasa ini shamwari.